Pakatanga lockdown ino, vamwene vakangouya kumba vakati ndipeiwo vana ndiende navo kumusha. Ini ndaisada asi murume ndiye akati ita vana vaende. Vana vakaenda muna April, asi pavaiva kumusha tisati tavatora. Amwene vakange vakuramba kuti tiuye kuzoona vana. Until last week ndazoti kune murume, vana tiri kungotaura navo pafoni chete nekutumira mari. Dai taenda kunovatora, vatanga kuita zvekuchikoro. Baba vacho vakatsamwa asi ndakati ini ndakuenda. Ndakasvika kumusha kuye around 4 p.m. Ndikati amai maona ndauya ndisina kutaura, vana vakudiwa kuchikoro. Amai vakaridza mhere kunge pafiwa. Ndikati ko chii mhai maitwei? Ipapo vainge vakangondimbundira. Amai vakachema vakati wauya kuzotakura vana vangu. Ini ndikati vanodzoka mhai. Takadzoka kumba the same day. Vedu vekubva zvandadzoka nevana ndiri kupererwa. Vana vanoswera vakarara. Ukavati mukai mudye, vanongodya vorara. Ukabika nenyama havadye, vanotora maveggies nesadza voenda kurumu kwavo. Then manheru vanenge vamuka zvino havarare until 5 a.m. At first ndaiti pamwe vakanga vajaira kutandara, but nahapi takamuka tikaona mashura. Na 2 a.m. vana vabuditsa hari nezvinhu zvinenge maoko egudo, vari busy kuita kunge vasvikirwa. Vachiudzana kuti gogo vauya, handei vana vangu vane 10 years ne7 years. Kutaura kudai takagarisa vana pasi, vakati gogo vakatiti tisadya nyama imwe kunze kweya vakaisa mubhegi medu. Kunotarisa kudai chimukuyu chetsoka nemaoko evanhu. Murume wangu apererwa vedu wei, ari kutya kuti tibvunze amai vake, asi ini ndazvipira. Kana kuvapisira mumba ndingatoita hangu. Ndakutya kugara mumba mangu nevana ava, ndodii vedu wei.